Takupinda mudare. Justina kuenda ndimi. Then makuku Isaac na makuku Angela na tawana nyasha makuku ndizo. Ya buda panzo kantabu zo buda tinomudaiza kuzi mana mudika tidutanzwe na changamire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekutema mbudzi dzangu mbiri. Ndinoda mbudzi dzangu kana kuti $8 yani mbudzi dzako chitupa nemari yedare. Akutara izvozvo ndiri kuenda Justina achitaura kuna Isaac na Angela na tawana nyasha ndiri mhuri wamakuku. Taura tinzwe. Zvavafamba sei? Justina. Inini tinogara padhuze nepadhuze. Saka tiri pamba. Takawana pana mwana asipo apa anonzi Farai mukuru kune uyu. Neuyu abuda uyu. Vanotema mbudzi. Inini nevana vangu ndo vatatodedzera ko muri kutema mbudzi dzaita sei? Vana vakabva vatiza takatobvunza tichitosimuka tichitoenda kumba kwaiko. Vana vakabva vatiza. Ndo patakasvika pamba pataona pane umwe mwana mudiki wasikana wadiki pane uyu. Kati ko muri kutemerei mbudzi zvikanza handiniba. Ndo ana Farai na tawana nyasha watiza. Ndo pandakati akuzvo muri kutema mbudzi dzaita sei pane muriwo here panozvanga hapana. Ndikati inga mune mombe dzenyu wani dzinotoya kumba kwangu dzakatodya mishero yangu dzinofura mumunda mangu gore negore dzinodya mumunda mangu. Ndakambotema here mbudzi uye mombe dzenyu. Pandatoona kuti mashoko andida kutaurira mwana haachaiti. Ndo pandakabva ndabva ipapo. Ndobva ndaenda kune samari yamai wacho iyo iri apo wane browse iri kumapeto. Ndasvika wangu vari mugadheni. Ndikati ndauya pano. Ndimi munenge munoona nezvevana vari pamba apa. Nokuti mai wacho nababa vacho havapo. Saka wana ndaona vachitema chimbudzi. Ndanga ndiri kukumbirawo phone number dzamai wacho kuti ndinge ndinotaura namai wavo. Amai avo vakabva varamba kundipa nhamba. Vakati hazviti ndikupei. Vachibva vatotaura kuti kwani uko kwakadyiwa nemombe wakanomangara wakanzi nemapurisa aisaiwaya. Wakati ani uko kwakazotorwa manzi matoki ndandisipo zvangu ndandakambofamba rwendo. Kwakatorwa matoki achinzi abiwa nevana. Mapurisa wakaenda wakanotora matoki wakadzosera. Ndipo ndakatoona kuti nyaya iko iri kuda kuenda kungatonetsa. Ndipo ndakabva ndatori ndikati zvakanaka enda kuenda. Ndenduzama kuti nditaure namai vevana avo. Saka ndatobva ipapo ndazoendawo kuna vachairman ndauya nawo. Ndibva ndanotaura wakati waripo here wakauya here ndikati aiwa wapo. Wakati kana vachinge vazouya munozondidaidza. Saka ivo mai ivo washamwari wacho wakataura kuti wachauya mwedzi uchingopera. Zvakatika mwedzi wakapera. Mwedzi uchitongopera ndopavari kutouya. Saka ava mai avo vanova nevana vakatema mbudzi dzangu wakatouya. Nditarisira kuti wachauya zvakana ndine mbudzi dzikanodyiwa mumunda ndinoenda kunoona padya zvipfuyo kana kuti mombe. Saka ava mai avo havana kumbouya. Ndipo ndakaenda kwachairman ndikati mai wauya asi vari kunzi wakauya nezuro. Vana vazondiudza kuti wakauya ndazovaonawo nhasi uno. Saka ndauya. Wachairman wakati zvakanaka regai ndikozoenda kumba kwavo. Ndipo wakaenda kumba kwaamai avo. Ndokusvika vasipo. Wasvika wasipo ndobva wafonera. Mhino zvawakataura napafoni. Wachairman wakazondionera kuti ndataurira mai makuku wati vari kuuya. Pandakazobvunza ini kwangu wakutonovira zvikanzi havana kuzobvira wauya. Saka ivo mhino vanoshandira kuno wakabva watongoti pawakafonera wakabva watobva ikoko bva watoenda kudzoka kuno kubasa. Ndipo ndakazoona ini kuti saka kuti ndiende pamba kuti ndinonetsane kana nevana kana nini kuti zviri nani ndiuye. Ndipo pandakazouya kuno ndisiya kunomanyara. Mbudzi dzakafa here padzakatemwa? Mbudzi hadzina kufa padzakatyoka makumbo. Saka pandakauya kuno ndichimhangara nyaya yangu. Wakati mbudzi idzi endai munodzitora mapiki. Modya mbudzi nekuti hamungarambi makadzichengeta dzadzatita mazuva dzakangogara dzisingafure mbudzi idzodzo. Dzakatemwa dziri 3 asi imweni yenge iri 9. 2 dzacho ino dzakatotyoka makumbo. Wakati endai munodye mozouya kuno musi wedare. Mudaira kuti president wakatotaura kuti iwo vabereki
ndiwo ari responsible mistakes anoitwa nevana wavo. Ndiwo anofanira kuti vaone kuti vana havasi kuita misikanzwa. Imi munoshandira mese muri out, vana vanosara vega. Saka hamuoni kuti kukanganisa here kana mese muchienda vana vachisara vari vega? Ndosaka ndakaisa kuti but vanenge vari kumba kwavo kama. Hamuoni kuti muri kuuraya vana? Kuda mari. Dai makamuvatsvagira kana maid kana anogara nawo wana pamba, kwete kuti mai vane musha wavo vanoona sei musha wenyu. Izvo zviri kutaurwa. ipapo ndakutaura zvangami nokuti mwana haarambirwi, asi kuti iwo pachezvavo mwana akatyora chinhu ingava chii, unotakura chinhu chacho neuchinesi hwako wouya kutsvetawo pamba paya paya. Ini ndoona kuti chinhu ichi chaparwa nemwana chinoita kuti ndirapise chine upenyu here kana kuti upenyu hapasina. Pasina upenyu ndoti ichi ndakudya hangu ichi, iwo ndokutsvagira chako. Saka matauro ari kuita kuti ndakaona ndikazwa kuti munoitei, ndikazondodya mbudzi dzacho, ipapapo hapo aiwa kabate wakatozodzidya leta watopuhwa nedare kuti no chimbu chachikoka. Changamire ndinoona nyaya yekuti vagariko mbudzi dzachikoka vakada kutsvaga nhamba dzekuti vataurire ava vakanyimwa neava vanonzi ndo vanomira sevanosara pamusha, vakanyimwa vasipo vakanzi vanouya musi wakati vakaona kuti nesiteti nezvinhu hazvikwanisi kuramba zvigara zvakadai, chinhu chakaremara sembudzi haichafuri bhozi gumbo ndo rinoende mberi. Vakauya kuno kudare, dare rikavatendera zvavakaita izvo because imimi hamusipo. Dai imimi maigara pamba penyu, mbudzi dzaisimudzwa kuuya pamba penyu. Ava vakwanisi kusumudza mbudzi kuunza pamba penyu pane vana vadiki. Inzwa iyo vane umbowo hwakanaka chaizvo. Varikuta kuti dzatemwa wakaenda number 1 yaataura kuti ndipo foni ndifonere vabereki wacho. Iye uyu angadai akabva akufonerai akataurirwa kuti ndo zvadii zvaitika handiti, but haana tarisai kuno, musakutarise kuti mumupe answer, but haana kukufonerai kana kuti akakufonerai haana kufonerai, haana kufonerai. Saka but ataurirwa zvakaitika number 1. Number 2, wakaenda kuna village chairman kuti ndo chiitiko chaitika, rikatinzwa umbowo wa village chairman. Changamire Ndiani zita? ndimutenda Mbudzi Isaac. Zvakaitika musi wa 26 August gore rino iri, mai ava Justina kuenda vakauya kumba kwangu vachinditi mbudzi dzangu dzatemwa nevana vepamakuku. Ndikabvunza kuti mai vacho variko here, zvikanzi havapo. Ndikati zvakanaka, kanzi asi vari kuuya. Musi wa 1 September mai vakauya kumba kwangu, vakanditi mai vaya vakauya varipo kumba kwavo, yakanga iri sono. Ndikati auraiti zvakanaka, ndichaenda pamba pavo ndinovaona. Ndakasvika pamba pavo, vana vavo vakagara pamadziro, abuda uyu nemukuru. Ndakavabvunza kuti mai varipo here, vana vakambotarisana vari vairi vasati vanipindura. Kanzi hapo. Kandi vaenda kupi? Zikanzi vaenda kubasa kunoshanda kwaishanda mwanasikana wavo mukuru. Kati auraiti zvakanaka, kana vauya munovaudza kuti vazondionewo, kana kuti vanondibhipa pafoni ndovafonera.
ndakabva ndadzokera kumba. Ndakasvika ndikafonera kuti mai makuku ndavashaya vasindasvika pamba pavo. Ava mai vakazondifonera uri musi wa 6 maenda kumusi wa 1. Vakandifonera ndazoti makaya kumba kwangu maitsvagirei kwakakanaka here. Ndikati kwakanaka muri kuonekwa here. Ndikati aho ndobva ndapedzisira kuti avatakadaro. Ava vakazouya vachinditi ndaenda kudare kwamama kuti ndinomhangara pamusoro pechiitiko ichi. Saka ndanzidzokerai kuna village chairperson mondomutora moenda pamba penyu pane mbudzi dzenyu motora mapikicha nekuti mbudzi dzakatyoka dzichadya. Kana matora mapikicha moisa mufoni mozoya nawo kudare seumbo hunoratidza kuti makaona zvechikwadi mbudzi dzakatyoka. Saka ndakaenda pamba pavo ndikangotora mapikicha ndikachengeta mufoni. Ndakaona mbudzi dziri nhatu dzadzakarohwa. Imwe chete yacho yakanga iri nani asi dzimwe mbiri dzaitadza kusununguka. Ndoimba ndodzavakazodya. Zvaitika watora time waenda haana kana kuenda kundoti sori. Pamba pake haasi kutogara. Saka munoda kuti waite umbo hwakaita sei. Woregera chichofa. Kade chakafa chakanhuwa nanhasi waingoramba. Taura tinzwa. Taurisa. Sasa kuno amai ini garai mushi. Mama ava vakanga vauya mugadheni mangu vakanga vane mazuva matatu vatosvika vari mwenyu kwavakanga vachigara vanga vasingachagari mukati menzvimbo yatanga kugara. Zvikati ndauyawo maimishi ndimi makanzi munoona nezvevana pamba apa. Ndaona vana vari kukotsera mbudzi ndikabva ndati muri kuita sei. Ndine imwe mbudzi yandakawana yakatyoka. Saka mbudzi iyoyo ndakazoti avana urayai tidye nyama. Ndakavabvunza mubvunzo mumwe chete wokuti muneidi here kuti kutyoka kwaita mbudzi pavanga vari kukotsera dombo yapedza kutofamba zvikasinze ndikati kodai mama ndiratidza mbudzi yacho ndaiona ndikwanise kupa feedback kune vabereki vevana. Zvikati chindipai nhamba dzaivo mbuya. Ndikati apa pamutemo wangu unondiremera kuti since musiri kunzwanana saizvozvi ndikwanise kupai nhamba chirigai ndikubatsirei. Vari kuyafoka pane mazuva matatu anga asara bedzi ekuti vauye kuwikendi. Ndobva ndatovapa ndakati akuswera mangwana chee vari kuuya mutaurira benyu chini nyaya dzenyu. Ndazvinzwa idi sevanasi kana muine umbowo hwakakwana kuti zvedi ndo vakaita aiwa zvirambirwe vana vanyangadza. Saka inotaura kuti kana muri kunetsana ndepaki pawangu vari kunetsana. Vagarawo pechezvawo vega pakugarisana ndozvagara zvitori. Muri kuti wanga vane mazuva mashomanana here. Aiwa mazuva mashoma avanga vauya avo vanga vagara vasingatongodzwana nekuti kusimuka kwavakaita vanga vanhu vandogavara vari kutongounitsana pakugarisana kwavo. Pamusoro chakadini matauro ari kuti mai avo vari kugega nyaya yavo. Kana vari kuti mai avo vasvika kugadhi vachivaudza kuti mbudzi dzangu dzaye avo vachibva vakumbira kuti chiripai nhamba dzacho dzevabereki vacho tikwanise kutaura navo. Chavazovanyimira chii vari kuziva pane chichiko choka chakadai kana kuti ivo vakarege kuti rai sinzi vari keyatekwa vana ngatichiende tinoone mbudzi dzedu zvinhu zvacho tikagara. Vakati hanzi yakatourawa kare ndomatsanangu ndakushandisa hanzi ndakatiuraya. But ivo vari kutaura kuti ndakauya ndichitaura kwamuri kuti dzitoro hana venyu waita zvakati wakabva wakaenda pamba wakabva pamba wakauya kwamuri. Uyo chairman ari kuti akadziona imi muri kuti dzadzajiwa. Uyu chairman ari kuti akatodziona dzikatorwa mapikicha
dzadzimwe futi dzakarohwa ndozvikundinetsa ino vakatanzi ndakatosvika vana musi vakati mabudzi taitovapamba ini ndakasingana namai wako tikaenda pamba paupamba mwana angati wamwati vakatiza pakati mabudzi takatowana vakatobata zvidhina zvitotema mbudzi tikashedzera tichitokumba nekuti hapana nyanyakusiyana ndobva tashedzera vana vacho vaitema vakuru vacho asipo panapa wakabva watiza tasvika pamba vatabvunza mwana mbiri anga aripo zvikanzi handisi ndatema mbudzi watisa ipapo ndopatikabva totobva ipapo tobva taenda kugadheni kwamai avo zuva iroro tobva tasvika vaina mai wavo wangu watori kugadheni ndobva tataura nyaya yedu wandakagarirawo pasaidi vangu vakabva vataura kuti mama wangu ataura nyaya vachita tinokumbirawo nhamba wakati hanzi mutemo haubvumi kuti ndinge ndichikupai nhamba dzemunhu ndo matsananguro wakaitwa wadaro saka takazeniwo mama wakutaura kati saka ndovaona sei nekuti nandizuti anoshandepi uyezve handizuti anoyarimi mbudzi idzi dzakanyanya kupara zvekuti kana kunge ndidzichengeta hadzisi kugona kufamba saka mai ndokwakazotaura mama ndokwakazoti kana zvichizonetsa pamwe ndichazoenda nguku ndononzwawo kune vamwe vechikuru kwandiri ndono ndinoyananiswawo sei navo saka zvadaro mai vari pasaidi vangu ndokwakazotaura kati imi munyange mukaenda kunomangara pane wamwe akatendemunamara vakanzi zvoni imimi kana musingadi kuti zvipfuyo zvenyu zvisvike pamba isaiwaya ndo matsananguro akaita isaiwaya pamba penyu kana musingadi kuti zvipfuyo wamwe wacho vakanzwa nezvipfuyo vakanzi zvonimi munofanira kufudza chezvipfuyo zvenyu mai vangu neni ndikavapindura ndikati ino imba yekusaidzira tofudza here mbudzi kwekufudzira kwacho nchida kuti dzitenderere tochibva here pamba tine mamwe mabasa atinoita tochiendomubvudza mbudzi ndokwakabvatara kuti hanheno kana muchida ini kuenda mumangara ndomunomangara asi zvanda kutokudzai ndizvo ndokubva kwatikaita mugadheni namba vana mudipa musi pakatengwa mbudzi ndomusi patikaenda kugadheni kwamai avo tiripo ipapo munhu auya kumangara nyaya yake kwamuri iwewe ndowanzike ateka uri kutitaura kuti hauna kufonera muridzi wenyaya chikonzero chiri chei mazuva matatu ndopavakandifonera tati ipapo pacho paauya ari kumangara nyaya yake iweyo ari kumangara iwe ndiwe keateka oti ndifonere munhu aripo pauri iwe unoramba kufonera munhu nenhau yei wonotaura kuti aiwa nekuti vanhu havawirirani vanonetsana vakati nhamba dzavo ndakadzidhikita mufuti mavo eka wochibvudza iwe keatekazve kuti hatira nhamba dzavo ivo mai ava ndo vakati nhamba dzavo uye ndakadzidhikita wapi wani ivo varidzi vemhosva havanaka ndokuti aiwa iwe uri keateka uri kugamirei nhau yevanhu iwe ndiwe keateka hausi kusvitsa kuwaridzi wenyaya sei mazuva mairi aiwa kana neari mairi kana matatu ngei usina kuti rai regai ndifone anga ari mazuva mairi sekutaura kwaruri ngei usina kuti rai tiregai ndifone kune muridzi wemhosva ngei hausikauri kutotaura nhema nekutaura kuti wakatadza chiro chiri very important munhu atonga nyangadzirwa ouya iwe wanzi ndosara pawana otaura kuti ndifonere kune vanhu vandovataurire zvaitwa nevana wavo iwe otaura kuti handikupi nhamba dzavo iwe wacho wotaura kuti handina kufona futi kune vanhu ivavo ndichowataurira zvaitwa nevana wavo saka unoda kuti dani riite sei mudziyo wakaita mai ava vakatanga kuenda kuava vachitaura nyaya yembudzi navo vari ndiri kudzwa ava vari kutaura nyaya yembudzi 1 vachiti mbudzi yacho vakaenda vachiti taichi ende pane pandiri kunzwisa pekuti ava vakauya vakatoudzwa neava zvakaitika ava vakazofona vadzokera kuna chiameni havana pavakapinda musha havana kufona vari musha vakazofona kuna chiameni second stage iyo tinoda kuona kuti chii kuti uyu she is not a credible witness nekuti zvese zvaari kutaura tiri kuona kuti hapana ichokwadi chaari kudii wega yanga iri 1 yanga iri 2
chaifanira kuisimuka kundoona kuti ingani semunhu ari kudini tikadai tisi kumboita argument nekuti akadai akasimuka kundoona kuti mbudzi idzi ingani dzatemwa sekutaura kwaita handiti tochiuya kuna mai ava pacho pavazotaurirwa mhosva iyi hawana kana pavasimuka kuenda kudii wachifonerwa nachiamira achivataurira nenhau yemhosva iyi hawana kana kuenda kundotaura. Ndona sokuti avo mai avo vakanga vatotonga vatopedza nyaya pavakatenderwa namai avo vataura vakati mbudzi dzinofudza pane vakatomboenda vakanotaura kuti saka vakatopedza kutonga saka vasina kutombendesa kuna vari zvenyaya saka vatori nemhosva yavo ndo vakatonga kuti fudzai mbudzi nekuda usina kutonga kangada vakapira vanhu mhosva yake kune muridzi. Ini zvangu chiyameni ana watomboifonera chiyameni sekugarisana ishamwari yemurume wangu anotongouya dzimwe nguva achiti mai makuku ndipewo hara ndipewo chakati saka musi waakatosvika ana kutoti chiyameni adini asvika ndikati anga achidei zvikanzi haminoti anga achidei ndibva ndati rekerai ndifonera vamutena we mamuchidewo kumba zvikanzi hamudi kuonekwa here mai makuku ndikati wo vamutena zvikanzi ndaida kukuonai hapana nyaya ndiyada kukuonerai ndibva ndatongoti woraita mutena ndibva ndakata foni yangu havana kumbonditaura kuti mbuya vaya vachora zvembudzi but imimi zvembudzi hamuna kutaurwa here nasaurirawo iyi maimichi vakatsanangura vachiti mbuya ava vakanga vasipo zvavakanga vasipo kwaita 3 days vasvika mbuya vakaenda kwana maimishi vachibva vasvika vakati mune nhamba dzamai makuku here maimishi vakati nhamba handikupii nenyaya yekuti hamunzwisisani ba hamusi kuwirirana ba nhamba dzamai makuku handikupii ndokubva vati kuna maimishi pane mbudzi yakatengwa saka zvayakatemwa mbudzi hainayo kudini kukuvara asi ndachida kuti vadini vazive kuti vana vakatema chinyi mbudzi ika zvavakatema mbudzi maimishi makandoona here mbudzi zvikanzi mbuya handinazokosa kudini kuenda ndobva ndangoti pandadini ndobva ndagara mupamba sandizvo zvavari kutaura vakutaura takataura kuti pane mbudzi 1 yakatemwa 1 zveshuwa imoti wakatiti hapana haina vakati i1 yakatemwa but imimi amataura kutaura vangoti hadzina kukwara hapana yakareka maimishi iye zvezvimazodidzokera statement vakuti wakanditi i1 yakatemwa wogoti i1 sei wakaenda munoona here 1 yacho statement yekuti mbudzi imhenyu mai vakati ndakasvika mbudzi singachakwanisi saka ndakazoti vana vanga uyai tidye nyama. Okay, wakutaura kuti tidye nyama. Ivo wakataura nekuti imbudzi yatemwa. Wakataura here kuti akatema wakatodya nyama. Wakadaura kukorabhoreta statement iyo. Dai wakataura izvozvo zvechokwadi. Isu hatiiti dare rekuti tokuisa kunze uyu. Unopa uchipa statement apa nevari kupa dzakasiyana. Muri muno mudare. Ndokunaka kwecommunity court. Haiburisi kuti enda uko wozouya pawitness yasipo. Toti uripo mega munorasisana mawitness nekuti mune muine nhema. Statement ravari kutaura nestatement rikutaurwa ese akasiyana. Inini mukuti iwani asi mukuti hamuna kuenda kunoona Yanzi yakatadzwa nyama. chairman wane humbo kuti 3 ndakutoshandisa kuti kune dzimwe futi mhinyu dzakasiyana. But iwe uyu ari kupa achiti wakataura kuti hanzi haina kutombokwara. Ndo statement yati kuti uyu ungapa statement yakatemwa asi haina kudini haina kukwara. Saka ndicho uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama. ava vakazouya aiwa ava vakazouya makutoda kukorekta ndinokutobva statement rako rekutanga muripo wakagara iwo uchitaura ndo statement ratinonzwa haina kukwara uyu ari kuti yakakwara yakadyiwa nyama iwo wotaura kuti aiwa akati haina kukwara kana iwo murume wacho uri kuzvizwa wega nawo wada kuitwa kuti Jesus maya wada kuitwa munhu akanaka ari abhadhara saka ndiye wabhadhara waorekera kubhadhara nekuti uri kutaura nhema mudare nekuti ndo vakada vakanyatsa kujekesa nyaya kune avo kuti vanzwise kurema kwenyaya saka ivo vari kutokavha nyaya kuti mbudzi yanga isina kukwara yanga yakakohwa mbichana
hamuna kuudza muridzwe Vakachanga kuti mbudzi dzaurayi. vakachanga ini ndinava ndiri pana mai avo dai kuri kuti mwana adonhera mugomba muinaye maisawafonera ira kuti mwana adonhera mugomba mupanguva iyo ndaizovafonera inzwai pamusoro ndiri ipapo mai ava vakati ndakatoiuraya saka ngavadairewo kana tukasagumi tinokusungai mai avo vauya kuzotaura wakukumbira foni nhamo chii chenge chakakosha ikakuti mungoti mirai taurire waridzi wewana hamuna kuda kutaurira waridzi wewana imi hamuna kuda kuvafonera ivo wacho kubva mawanyima foni nhamba kunoona zvipfuyo zvacho hamuna kuenda chii chamaivharidzira ipapo imi murimi makasiyiwa kutarisa pamba ndakati vari kuya kuswera mangwana ndodhitira vakandipa kuti zviri kuya kunoita vesho vari kuya kuswera mangwana ezuva saka ndati mwana dai ari mwana akadonhera mugomba maimirira kuti wakaswera mangwana yanga yatora special kuona kanzi yatofa chairman musi wamakanoona mbudzi musi wanganezuva chii kana muchirangarira zuva rakanga riri 6 September kuini musi wamakaenda kumba kwamai vangu ari musi wechii namai vai asi chairman makatoenda zvaita vanga matoenda kumba isu takatoenda kubuya kweavo musi wakwara mbudzi dzenyu chachiri chingani musi wakatemwa mbudzi changa chiri chitatu asi zvedheta handichazivi wangu asi changa chiri chitatu musi wakatemwa mbudzi ndo musi wacho wataenda iwowo kugadheni kwayamai avo musi wangotemwa mbudzi iwowo musi wamazoenda kwachairman chachachingani musi watakaenda kwachairman takazoenda musi changa chiri amamangwana acho chiri chini ndokwatakaenda saka makaita mazuva mangani isati madzura takatoita mazuva akati wanda 1 week yakatopfuura 1 week yakatopfuura takadzichengeta mbudzi idzodzo saka ndisati ndauya kunomhangara kunoku mbudzi nandakadzichengeta zvataurwa nemurume kuti dai makatakura mbudzi makaendesa pamba pangu dai kuri kunzi mai awangu waripo ndoyaizoendesa asi kuti panga paine vanhu saka mbudzi ndakadzichengeta kusvika ndazouya kunoku ndikati mbudzi ndinadzo dzakatokwara kwatone 1 week kumbochekwa pakalenda madhetsi acho kuti ndikumbirawo iwa musi wa 6 adai kuti chitatu kuti tarisati maningi right tinokubata nemhosva yekuti vana venyu vakauraya mbudzi dzevanhu ende pane umbowo hwakajeka witness yenyu iwitness inoparadza haisiri witness yakanaka haasiri munhu akanaka nekuti anoperesanisa vanhu naizvozvo mai matinoda chii inini ndine mbudzi dzakatemwa 2 ndiri kuda mari yacho imweyo yembudzi 2 idzodzo wonditengera mbudzi dzangu kana iri mari ndine mbudzi hombe yacho yakatemwa ndakaitenga $50 imweni yacho yakaberekwa pamba ipapo ndinoda $30 pozoita mari dzandakashandisa kunoku pane $35 yandaka ndichibhadhara musi wandaka ndichibhadhara 35 handa kubhadhara yese yenge isina kukwana ndakabhadhara 20 ndichibva ndazodzoka ndaenda kumba bva ndandotora imweni 15 saka musi wandakauya kunoku $2 dhora kubva kumba nedhora rekudzokera $2 inobva yaita 37 handiti kobva kwachiti pandakazounza zvakare mari kuti pane $2 zvakare yobva yaita 39
Kobva kwati musi watakazouya kudare kunoku musi wa11 ndo musi wakazokumbira mai awo achiti murume wangu haapoba. Saka takauya tiri vatatu, inini nachairman nemwana wangu. Pane $6 yatakabhadhara, patazoita $6 yatakanozonodya, osi takaswera pano tikazobva kwadoka. Ozoita yanhasi unoyu pane $6 zvakare yatichabhadhara kuti yekuti tikuuya nekudzokera. Saka tinotora yanhasi yamakauya $6 yamakauya nemawitness enyu ne$6 yamanayo nemawitness enyu ne$6 yatakadya ne$2 yamakauya kamwe chete kumang'ara then ne35 yemasamon. Saka edai mari idzodzo ndo $61 ne$10 yandabhadhara. $10 $71 plus $80 inobvaita chii $151. Then iwe uri witness unofanira kubvisa mbudzi yekudai. Unofanira kubhadhara kuti kana uchiuya pamberi pamambo taura chokwadi. Takuisa cheni. Takuisa cheni. Statement yawataura nestatement yataurwa newitness nemunhu akudaidza, they are two different statements. Inzwa iwe, statement yawataura iwe nestatement yataurwa newavo dzakasiyana. Saka unogoenda kuna wasei iwe usikaendi kune munhu awakudaidza. Chigarapo kusvika wabhadhara $40. Akuchinjira ndini hama yako iyi. Akuchinjira inzwa akuchinjinura statement yawakataurira neuyu ndiye munhu akuchinjinura statement. Ava hawana kuchinjinura statement. Uyu ari kutaura kuti iwe wakanditaura kuti mbudzi yakakorohwa haina kukwara. Mashoko akataura kuti mbudzi yakakorohwa haina tikakusunga icheni
hauna control wanokusira unosira arikupa information iri wrong. Ndiri kuzinzwa mambo asi hapana mwana kutumwa chakadini chakaipa. Saka pandu kutoona nemaitire nemafees anga ndati kubhadhara kuzvikoro kwavari. Saka ndanda pakuti duration yekuti February nokubva wapamba February unenge wani mama fees. Ndadi wati February. Ndobva wani mama fees ga January. Zvitato ndakuchito budget. Aiwa. Kutaura chokwadi pamberi pamambo kwakanaka. February base. Nokuti ndikandinyepeka ndipo ndiri pamberi penyu. Atora kakumba kwako. Uizauti au yari kurwadzirwa. Gorenoya. Zauti ari kurwadzirwa. Nezvifo zvake zvakadini zvakaparara. Ari kurwadzirwa nezvipfuyo zvake zvakaparara. Ende unosenza nemukadzi wako munosenza nesi. Kusenza kwamazuva ano mambo izita rokungotiwo mhuri kwase kuenda kuchikoro kwati tisatakuisira chitipa zvekuti dare rinotambira kuona kuti kurwadzirwa kwemunhu nemaitikiro akaita zvinhu akamira sei. Andiri kunyipa pamberi penyu. Right, tokupa 1 month to pay. Kupera kwamuvhundu. 151. Ikange isina kubhadharwa, danho rikuuya kuzopera kwamba kwenu. Mbudzi, 1 week kuti mbudzi iwe. Maika tambarara. Unozani? Unica Masai. Unique. Zveka kuti unyepero wanhu uchireka nekuti hauna kana kubosanisa munobhadhara imwe futi mbudzi dzeta wamusingaana kuongoro kutsvagira $40 ne$20 yekufoni mutori Mati mambo. Anokutaurira mukadzi Anokutaurira.